Muri kuti ane usimbe ndiani? Sinyoro munonzwa vanonya vaka. Ndo mabhuku here? Handida isu tikunzwa nenzara handida izvezvi mabika. Muri zvifufumbu here imi? Handibiki nhasi. Kusvikira maita zvemabhuku. Ndodambudziko randinaro panapa sa. Nditwapfana kuti. Kana kuti madora here tinongodya kumukira kudya chete. Sawira. Kudya pane chakaipa here? Vana vanofanira kutodya sawira. Kana akamuka achiramba chikafu ipapo munofara nhasi. Ungafara kuti mwana asi kudya. Zvinonyanya sawira. Mai Sinyoro. Bikirai vana vadye. Vari kutobva kunodya izvezvi. Kamudyiro ungati madora. Twapa porridge kuseni. Kana icho chindumurwa chinosara pasi. 11 o'clock. 11 o'clock sawira. Aya sawira apa ndichaziva manyaya yako kuti iwewe ichiri nyaya yevana kana ndiwo ane nzara iwe. Because masvikiro ako chaiwo awaitawo futi unenge une nzara. Zvaka zvako zvekufunga kunyimawo kwako kwasirira ndapasa nechikafu chako ini. Ndachetera vana. Ah manje ndikuda kupedza nyaya iyoyi. Ava pana kana vasingaende kuchikoro ava idambudziko panapa. Zvisingaite sinyoro eh. Eh manje zvakuita manje ndakadeedza ticha wavo mumwe wandoda vadzidzise mareseni pangu dambudziko ringaperi. Tombofunga zvechikoro. Eh. Munenge matogona sinyoro. Yakumana. Munenge matogona nekuti ii zvakaoma. Kuti aiwa twadzidzira panapa Alright. chikafu pachinoibva uko vanenge vambobata something Eh. ndimboona kuti level ravo riri papi Saka zvakakosha kuti vatange vadya sawira. Ndo vakatanga vadya aiwa vozodzidza. kudya hako hakuna kushata asi tiri kuti chikafu pachinozopedza kubika vanenge vambobata something Alright, alright. saka ndichatanga nemukuru anozani wotino alright ndichatanga natino muka unonzi iyi muka inonzi chii yauri kuona Nonzi lion. lion saka ari kuziva Ah, uyu anonzi ani Promi. upromi promi uya panapa toni uya panapa Enda kuna teacher. uko. iyi muka inonzi giraffe giraffe Ah, saka vana vari kuziva Vana vari kuziva ka. Saka ndakadzidzisa vana. Ya, vakavhurika musoro Ndakadzidzisa vana. Totoziva chirungu we. Vakavhurika Ona musoro manje. Saka Iwe maitino iwe. Uye vana uye waone vana vako nayo ngavadadise. Eh, tokatodza mai iwo kwa saka vakomana uya panapa Pamusoro ticha. Uya panapa Vakarugona chekutana. Yeah? Ndakakuudzai sinyoro kuti vana vanogona ava. Chikafu chete chaunenge chikazara Enda musoro kuna mavo. teacher. Ah. Right, akubvunze mubvunzo wani. Eh, what is the fastest animal in the world? Ah, ndichizita ranechishona. Ndikuzama kureva kuti ndeipi mhuka inomhanya kupfuura dzese pasi rese. Chikomba. Pane mhuka inonzi chikomba here? Zvariri shura chaiyo. Baba akachimanyisa wakasiwa nacho chida kuruma mama. Jesus. Kusiwa nacho Eh, kupi? mumba. Nhai sinyoro. Sawira dzikunyaya undiudziseko. Nhai baba, chiko chikuti vana vana venyu. Ava pana vakajaidzwa ava. Sawira. Masitupete evanhu vafana ava. Seko usingandiudzise. Ndozvo zvinai sinyoro. Ngavaende vanogara kuna mbuya wavo vafana. Ndakambozvitaura fana neproblem ava. Nyaya inopisa Yakumana. panonga wakandiudza isawira. Zvichitaurika nepaiko zvinhu zvakutaura iyi. Baba. Kuda mutozi. Unzi mhuka inomhanyisa panapa. Baba, imozondidza kana ma serious. Ndakuti handichi. Sawira. Iwe, iwe. Natwo. Tarisa zvokutaura nevana manje. Matidedza muchiti vana vari Chakachambira zvoite kuchikomba here nyakumana. Handikuzviona. Sinyoro Ko, vakamhanyisa vachipinda Wataisa unomukudzidza mira uone. Vakamhanyisa. Iwe ndiane problem. Hakuna problem yekuita sei sinyoro. Matidedza mukati vana vari kugona panapa ndokugona kwachero. Nemiwosawira munatwa ibva yapa munokusa Zera rake anoramba ingoita zvezvikomba zvakuzikanwa nevana. Wakasiyiwa sawira. Chikomba can run. Saura nyaya ndinzwa. Ndakubakwanisa wira hamuna kupe zviro zvisina basa imi. Changobudiswa nevana. Aiwa, usasiyana nenyaya iyoyo. Promi, Promi, handi kuzvinzwa muri kuzvinzwa? Eh, nyaya yechikomba ngaiperere panapa. Chibete vanhu. Aindotaura. Wati? Indotaura. Ndokurova.